Halo, ndati mvura yandanamatira iyo, mvura iyoyo unoitora woigeza kuzasi uko. Unogeza wakaisa mubhaketi kuti mvura yacho irege kurasika. Kana wapedza kugeza, unodzorera mvura iyoyo mubhotoro. Mvura iyoyo unoichengeta. Kana wabika chikafu, unozodira mvura yemuchikafu chaunopa hazi wako. Ukabika chikafu woisa mvura iyoyo. Unoita for about 4 days uchishandisa mvura iyoyo. All what it means is, paunoshandisa mvura iyoyo, munhu iyeyo kauya haachafi akabva pauri. Chero ukanzwa kunzi aenda ukaita girlfriend aita seadidi, don't worry, he will never leave you. Izvozvo ndo zvichaita kuti agari pauri. Ndaisa mhiko pana Mwari kuti haazofa akakuramba. Achaita zvaunoda iwe. But make sure you do this. Right, that's number 1. Number 2, chitora photo, utore pic yekuzasi uku. Right, unotora pic yebeche nditika zvakanaka. Unotora kufront kwaro wakavhura makumbo bichana. Utore pane light kuti rinyatsobuda zvakanaka, sere kutanga riya irakauya nezoro riya rina kubuda mushe, sere kutanga riya iri. Kana watora izvozvo, wotora pa breast apa, pasina. Ndinoda kuzoti kana imwe nguva ndogona kutadza kukufonera, kana mweya ukati ndikunamatire, ndinozonamata ndakatarisa ipapo, ndichachengeta mugallery secretly. Ndo zvakakosha, saka woita izvozvo. Tikadaro manje tinenge takunda. And let's hope handizoti kana ndakunamata yomira, because chinhu chako chakanaka icho.